uchauya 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 to the praise the Lord uchauya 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 uchauya. We're supposed to praise the Lord, you know. So torosvika panguva yatinonamata, you know. Toda kunamata zvokuti chero Satani chero chakatotivandira kana chofa buda pachena chichiseka kuti vanhu vanamata manava handizoona Mwari. Wambona Satani kana kuti akakutemera nekona so kanyatsoona kuti toda kukanamatira Satani kanyatsoona kuti Satani chotijairira handiti. Chero mpama musina ufu we supposed to pray to milimil. No. Unanamata zvokusvikira pakuti chero wasiya mumba musina ufuka unoona urimo. Unanamata kusvikira wasiya mumba musina muriwo unoona urimo. Unoona ndokunamata ikoko. Ukaona usati wanamata zvokuti chero mumba musina sipo unoona musina usati wakunamata. Hallelujah. Ukaona usati wakunamata zvokuti kuti vana vangu ndiri kushaya school fees vana chikora. But tikainamatira we supposed to pray it. You know? Mbosangano rinochaita hombe. Handiti takanamata pasina fenzi panapa. Tikatenga fenzi. You know? Ikozo fenzi hapo. Takatanga kunamata tisina stand. Tichire kuma stand kusina ma stands uko. Handiti tikazopiwa stand stand nekuti apa ndipo mofa kunamatira. You know? Hallelujah, hallelujah. We started to pray. We started to pray. Pray. We started to praying. Always to pray. You're supposed to under praying. You know? Shakala marakaraka terereta. Pray. Duku hakuna kukwira kwenda kudenga kunaona Mwari. You supposed to. Pandiri pa. Dai peta lada ndakwira man. Dai peta lada ndaitona muona Mwari nasi chai. Amen. Stand there. Mwari maita kule man. Pray, my children. Pray. Namata. Satan. Man. Satan ndokupinza busy. I supposed to busy you. Ndakupinza busy Satan. Satan. Satan kanaona moto nini? Satani kanaona moto gore rino iro gore rino iri kare ndona ndoda kuona Satani moto. We supposed to pay sleep. We supposed to motorist. We supposed to do aeroplane. We supposed to do all those. We supposed to do all those in those words. Satani don't take my attitude. Usatontora my advantage yangu Satani. Don't take my advantage. We're supposed to food this church. We're supposed to food. Nakuzaza church ino. Satani ndaenda muwana ndaimuro. Satani ndaenda kuona. Satani uri papi ko Satani. Anauya Satani ngoya kuna mata. Satani ndiro ndomuhura neshamu. Satani, hey. Amen. Amen. Pana aratidzwa ere pata china mata. Pana aratidzwa ere pata namata. Hapana naratidzwa patana mata. Ndaona Satani achida kupinda kadaiso. Ndikatonunga shamu. Patime ananunga shamu Satani abva mhanya chidzokera. Muri kunzwa kutaura? Amen. Abva mhanya Satani achida kudaiso. Ndanda kumurwa kana unobata mwana wangu. Amen. Ndamurwa apa. Ndaratidzwa pana pazara apa. Mota dzichazara pana. Amen. Mota dzichazara pana zvokuti muchatoshaya kokuisa mota pana. Hallelujah. Amen. Ndaona ipapa. Zvazokufamba muchitaurira kuti mufundisi ano mwadoro. Mufundisi azodai. Handitika. Ngazviiswe pasi. Amen. Unaona zvaita ngirozi. Pane ngirozi dzaita mwadoro muBhayibheri, you know? Amen. You know madam? Pane ngirozi dzaita mwadoro. We supposed to follow that angels, you know? Amen. Saka ndikatadzi ngirozi yega tondibata ndo mwadoro, you know? Amen. MuBhayibheri mune vanhu ngakawanda wakadza kwawanda. Amen. Ngoti ndine one zvangu but mukazowati kwai ndine umwe andaita. Don't you touch them. Musabatikana. You know? MuBhayibheri mune vanhu ngwana wakadzi ma million, ma thousand. Amen. But mukazo imimi mwagona kutocheuka nhasi mukata churu chemunyu. You know that? Bhaibheri rotaure kuti wakadzi muri easy kucheuka. Handiti rucheuko gwenyu gwamuna gwakakura vanhu kadzi. So you supposed to touch churu chemunyu but ina cheuki. Amen. You know? Amen. Ngatichirei maoko pakuna matokaleta. Supposed to clap hands for my praises. What's happened mira pana Satani akada kubata. Izvi mukaona mbanje dzedzirumba musona maipopota maimfundisi. Kuti ndaona mbanje omba ndaona zvakati. Mbanje dziya dzinenge dziripo pakuti
tikaona demon rira kubviswa nembanje, we supposed to declare that. Amen. You know? Amen. Yes. Ngatipe maoko kutenda pakunamata, ngatikuchirire kutenda kwataita. Ishamwe ndiye kurwa Satan next time. Amen. When Satan comes next time, you're supposed to beat him. Beat and beating and beat and understanding to beating Satan. Uchire maoko Satan unyari. Satan afa kunyadziswa. Satan afa kunyadziswa pakuita sei? Pakutenda. Pane ane testimony ere? Kana ane testimony angotipawo testimony. Atotenda kuti Satan atadza kubata vanhu. Ndizvozvo itestimony. Aiwa, tinopa kutenda. Tirambe tichinamata atika. Amen. Tasunungurwa. Ngatitore yedu kuzorora. Tanamata. Tigamuchire munhu waMwari. Tigamuchire. Yes. Mauya kuma prayers. Tauya nechichemo. Kumba uko akusi kugarika uko. Handizivi kuti batinovanga makavapa here mari yavo. Mai akuzobvunza here kana mai azotaura? Kuzotaura kuti vanga vakati vari kushanda panapa, imi ndimi makavapa basa. Ndinoti kumba uko akuchisina kumira musho. Nenyaya yei? Yekuda kuti vari kushanda pano? Aiwa, nyaya yerenti kumba uko iri kutonetsa. Isati randi kumba kwenyu nechikafu zvese. Isati rati rendi kumba kwenyu kaisi. Saka tinoona kuti muri pinza pasi. Asi makavapa here mari kana kuti mazuva anga asati muri kubvunza nyaya yepei? Pei yemari yacho. Mai mukuita like muri kuda mari yerendi kwatiri ka. Alright, nezuro atinawapa mari here? Takavapa mari 1 nevamwe vese vaishanda navo. Takavapa mari vanhu vese takavapa mari. Takavapa mari. Hamuna mbovapa mari da havana kumbosvika nemari. Iti havana kusvika nemari kwete kuti hamuna kuvapa mari. Zvinhu tu kusapawo munhu mari. Watangari nhimba batino kundinyepera kuti havana vasvika kumba pasitorina mari yacho. Chete zvinhu zvinotanga. Torai bhuku ratonyora vanhu vatitapa mari. Takavapa mari. Murume wenyu takamupa mari. Nesura ndika. Tapa mari. Ngoti murume wenyu anditika. Murume wenyu mai mufa kuita muchichanga mukanditika. Murume wenyu ane kamwe kakuita kaanoita so kamofa kungwarira. Kapikei mimi kamaona. Bora pasi kana muchitaura nemafundisi. Anditi ukaona uri machidya mari semajira ntaone murume wenyu anditika. Mofange muchitoona kuti motamba nesu mafundisi. Anditi tamba inesu mafundisi tokupinza ipanodziya. Anditi modla mari. Ndezvipi zvamakutaura zvine mufundisi? Zvamutaura zvipi? Zvamuri kutaura izvi zviri kuenda nekupi? Zviri kutoenda nepakutonzwisana nemi kuti imimi nesuka tamba ine mafundisi. Tikupinzei panodziya. Tikupindei pakana tikupinzei pakanaka. Imi muzondipinza papi makatopinza murume wangu? Papi wadanane nemafundisi zvose zvokufambirei. Ndochokwadi chiripo. Wadanane nemafundisi zvose zvokufambira zvakanaka. Unenge wati kudanana nemafundisi unenge watopinda even. Unenge watopinda Gloria zvese unenge wapinda ndiri. Chengetedzai nyaya yandatotaurai izvo. Aiwa mapepa haya asina basa. Ndiri kutotaura dzoserai bepa iroro anditika. Ratakanyora vanhu dzoserai. Ridzoserei mafundisi. Ridzoserei henyu. Ndiri kuda kuti vakunzwisisa. Anomanzwisisa. Imimi zvomoita. Itai kuti mudanane nemafundisi. Aiwa, izvozvo hazvitomboiti zvamakutaura izvozvo. Chisingaiti chi? Muda kupinda denga here? Muda kupinda denga? Muda kupinda denga here? Muda kuramba denga, muda kukava denga nemakumbo kudai so. Ndakurida mufundisi. Ndoenda ndopinda. Mapinda denga imimi. Aviye kuno. Taurira sei. Imimi sukai ndiri kuuya. Saka zvotoita nezvokuti toita sei? Imi mukaenda kudaidza imota sei? Muuya ndinokufonerai. Murume wenyu urudya mari ndakamupa mari. Ewe uchapora kana wadona. Murume wenyu ndakamupa mari. Anditi wadonodya mari unge mushonga. Anditika. Panapa ndepenyu. Be free. Izvozvo zvokutonishamisa kuti makavapa mari isina kusvika kumba sei. Varume muwaziva. Umeona? Varume muwazivawo zvavanoita. Kana munhu asingachadi mukadzi ndozvanoita unodya mari kunge amina amina. Anditi inise munhu atokupinza imachena kamapinda even. Imimika tarisai kuti kuseri uko mungange vana havana kuzadza zvigubhu here uko. Panda kukliwa pano pachechi panapa. Amukona? You enter in the heaven. You pay enter in what? In heaven. Ndine vanhu vandonamatira mbomo. Saka mimi famba ino. Musazotaura kuti madiwa nedenga anditika. Musataura kuti denga rakudai. Musataura denga rakudai imi. Denga matoroona. Musati matofa. Ukaona wana denga usati wafa ka. Musaudza